ndafara ndichiona kuti kanyangwa kuchitonhora ZANU-PF nemuchingoida. Nyanza kuti mauya kuseni mukatonhora mukati haiwa kutonhora kuchapfuura. Asi ZANU-PF yedu haipfuuri. Tichingovapo, tigovapo, tisingovapo. Ndinokutendai. Kuungana kwamaita mauya kudzivirane pakuchengetedza nhaka yevatema. Nhaka yevatema inochengetedzwa kwapfuura makore 5. Tinodamwazve kuti hatimaunganai tiwirirane kuti nhaka yevatema, rifa revatema tichengetedze isu. Sei tichichengetedzwa navatema vari muZANU-PF nokuti ndivo vakaunza rusununguko norugare mukati menyika. Mungangauya zvimwe musingazivi muchingodana ZANU-PF kwete. ZANU-PF ndiwo musangano nenhoroondo, ndiwo musangano wakaunza rugare, ndiwo musangano wavatema varapo nhasi tinzi Republic of Zimbabwe, nyika yamadzibaba edu. Kana usiri muZANU-PF uchitevedzera zvimwe zvipato, kana wanza maridzo yangu iyo oti komudzimu wakandira shire kwabika doro, unodzoka kuZANU-PF wotambudzwa. Regai tione mabasa akaitwa neZANU-PF takamira sei. Kunyangwe nyika dzokumadokero dzichitivenga, asi Jehovha hativengi. Kunyangwe vachena achitivenga, asi Jehovha hativengi. Vangativenga vakaita sei, isu tikawirirana, tikashanda takabatana, tichadya tichiguta, ivo vachingovenga tichingoguta. Vangaita zvirengo zvakaita sei, vangatimirira pasi rose vachitituka, isu takabatana tichishanda tiri muZANU-PF, tinorarama tigosumudzira nyika yekwedu. No one will be left behind, no community will be left behind. We march together as a nation going forward, modernizing and industrializing our country. No one will stop us. ZANU-PF is unstoppable. Wonai kuti makore apfuura, taita nzara hapo na hapo, tichitenga chikafu kubva kunze kwenyika kune dzimwe nyika, tikati kwete. Ngatiitei kuti tiwirirane, we introduce the model of agriculture that guarantees food security in our motherland, Zimbabwe. Kuguta inokupai kuguta paimba neimba, haidi trakta, haidi ng'ombe, inoda badzara kuchera gomba. Wachera makomba ako 52 makumi makomba maviri, 52 weeks in a year. Ukochera makomba 19, 52 by 19, wachera makomba ako. Hurumende ZANU-PF yokupa mbeu, yokupa fertilizer. Vureka mune vichana inochengetedza mugomba iroro. 52 weeks pagore. Makomba 19 anobvira kuti sondo rimwe nerimwe isondo iroro. Pamakomba 19 ukakohwa anosadza gokoko. Owana gokoko rerufu. Saka sondo rimwe nerimwe gokoko rako reufu. Paka 52 magokoko kurapera vanovenga vachingovenga tichingoguta, vasingatidi isi tichingodanana munyika yekwedu. Vaita varungu ivava kuti titambure, vakavhara kuti shaya kuti tingawana sei zvozotoita, no lines of credit, hatina
tisina mari dzedu tavane 23 years makore 23 tisingawani tsigiro yemari kubva kunze kwezimbabwe kumaworld bank IMF and so on. Vakadero vachifunga kuti chadonha kana kuti imwi vanhu vamuda muzimbabwe muchamukira hurumende yenyu ndopamakanyanya kuida. Ndokutanga kushaya mafuta nenguva, petro nedhiza dzakushaya, mota dziri pamutsetse. Asi ndakazozwa vangu kuti vamwe vainga vana baba vamwazora pamutsetse vasipo varava zvaukumwe but zvakatopfuura hari zvanditi zvakapfuura nditi iko zvino mafuta ariko chero nguva yaunoda hapachina achanyepera monda ndiri kumuraini yemafuta. ZANU-PF Second Republic yakadzidza pakurima kuti aitambura kuti zvino kana ukarima wheat zvinoda kudiridzwa namagetsi masikati omuwanikwa usiku omuwanikwa omboshaika. Iko zvinodiridza usiku namasikati magetsi avako. Second Republic takaronga kuti tovaka nyika yokwedu, nyika ikotongwa ikonamatigwa zvino ukawanikwa iwe uchirota hope dzokutonga Scotland muka nokuti veScotland variko. Ukarota uchitonga kwaAmerica muka kuti maAmerica izariko. Kana muAmerica nakarota arichembere weGCC yokuno Goromonzi ngamuke nokuti veGoromonzi uno variko. Mwari akagona akati ava pavo kuno ndokwedu. Ukaita shungu kana havi dzokuti oda kuda zvokwavamo usingadi zvokwako ndava dzako asi kana wava nenzara dzinokupasadzi. Nokuti maJarimani anoda nyika yokwavo, maJapani anoda nyika yokwavo, iwe chinoda kusada nyika yeZimbabwe chii? MaFrench akavaka nyika yekwavo, maBritish akavaka nyika yekwavo, isu maZimbabwezi ngativaka nyika yekwedu, asi pakuvaka nyika kunodikamwa runyararo, kubatana nokuirana. Ngatizivei tibatane mumatunhu atiri, hatidi mhirizhonga. No violence, iko zvoti atarisana nesarudzo mukati menyika yedu. Vari kutaura kuti muchavona gore rino kuchaita violence, tichavasvodesa. Hakuna violence, tichaita ma-elections murunyararo. Tigowasasanga. Sokutaura kwandaita kare vana Mutapa vachatonga vanga vasina ma-election. Vaingotonga, vachingotonga, wazomborambidzwa norufu. Asi iko zvino nomurayiro wavapo noupenyu hwanhasi tine bumbiro redu romutemo rinotiro kwapfuura makore 5 hurumende inosumbirwa kuenda kuvanhu kutsvaka masimba matsva okutonga. Zvino muno muZimbabwe, nyika inonzi Zimbabwe kuti ibve kuRhodesia yakaunzwa neZANU-PF. Saka ZANU-PF ndaitaramba ichingotonga, ichingotonga, vasingadi vachingotongeka. Kana une hama yako, mudiwa wako, asingadi
asingadi ZANU-PF kuti hawa hazvina ndava idemokrasi asi unoichingotonga zvako neZANU-PF. Manza vice president achitivo zeke akazoti kwava ne6 million mavoters. Simudza mavoko vakarejesta kuvota. Ishuwa here? Ishuwa? Munovhotera chii? Hallelujah! Mwari anofara kana achiona vanhu vake vakabatana vachiita kuti nyika vakapiwa vachiitonga achiyeuka zvakare Jehovha nanguya neanda pavakataura kuti mafumbo achamuka. Jehovha akati ndini Jehovha wehondo tikavarakasha vakaida. Zvino haungatanga mune hope pamusaka pokuti zvakapfuura kwete. Yakanga iri nguva iyoyo yokuti vakomana vasikana vabude muno vachiinda kuhondo, vamwe vakaparara vamwe vakadzoka vakaremara. Asi nhasi pakuchengetedza mabasa avakaita nhaka yavakaita iyoyo inochengetedzwa nokutsepetera. Tsepete ndiani akabuda dikita itsepetera? Asi muhondo dikita raibuda kwaishuwa kwaikuvarwa. Waonekwa iwe nhasi kana uchinge wafa konzi comrade vakafa, asi vaishandira nyika yekwavo, vaishandira dunhu rokwavo, vaishandira Zimbabwe. Kwete kuti wafa konzi ndiko kamwe kaya kaida varungu kasingadi vanhu vokwavo. Ini kwandinobva kuzvishava negaitira masare rafa apa torova neshambo yemukama sani paguva kuti ndisamuka. Zvino kana waishandira nyika yako kuwatotsvaira. Saka hama dzangu ive nokushuvira kuti guva rako ritsvaigwe kwete kuti rinogo neshambo yemukama sani. Pamberi neZANU-PF, pamberi nokubatana, pamberi nokuwina ma-elections. Zvino tinokuvimbisai seZANU-PF with our model of agriculture based on Pumudza at the household level. It guarantees food security at that level. Thereafter, small-scale farmers, big farmers produce for the urban population as well as for surplus. For 3 years now, we've been food secure. We have constructed madamu, province by province yaita madamu, tatitira madiridziro munyika yose kuti tiwane surplus of food. Zimbabwe will not have food insecurity again because we are making sure that all water bodies in Zimbabwe are used for irrigation. We know how many hectares we need to irrigate in order to secure food in our country, and that we've achieved. ZANU-PF yoyo. We have changed our education. Sandura dzidzo yedu. Tinoziva kuti vakavaka nyika dzavo vakavaka out of science, technology and innovation. Saka toda kuti vana vedu vari muzvikoro mauniversities edu ose muno muZimbabwe, state universities, tinoma innovation hubs kwatoti vakomana vasikana vose vane matalents avo, vane zvipo zvavo. They must look how to produce a product or service. Whatever zuzateta import kwa kune dzimwe nyika, what ichi ndinga chigadzira, toti mariyo. Ita ukafoira ukagona zvakangofanira techingo kutsigira chete. Saka yako zvino vana vedu, our boys and girls in the higher institute of learning are producing wonders. Pakauya COVID-19, chirwere chaichi. Muno munyika taiteka bananzi BOAC yamaBritish.
yaitipa oxygen inonzi medical oxygen yeso kana ventilator kana wabatwa nechirwere chiya totichitengawo kwairi yoti aiwa Zimbabwe iri pasi achiti vachitengesera vanhu kuti tife mwari nambuya akati vazviti vamwe vose nyika ndakapiwa mari kubva kuworld bank IMF big western countries dzinondiyamara kupa dzimwe nyika isati hatina kupiwa tagara pasi tikaunganidza nyika nemari yemuno tikatenga mishonga hatina kumbowana rufu rwakawanda paCovid-19 muAfrica muno Zimbabwe is one of the best countries that managed COVID-19 tikatora vakomana navasikana tikati okay tanyimwa oxygen medical oxygen garai pasi tiiproduce tava nayo tinoipresa kwamutari medical oxygen iyoyo vanoti ivo quality yeoxygen is 96% purity yedu 99% purity regera uone vana vambuya nehandanga hauna zvaunovaita tikaproducer ye1 week inokwana Zimbabwe yose for 1 month zimwe 3 months toproducer totengesa tichingotengesa towana mari saka to develop our country it requires ourselves kuti ngowanza makapfeka idzo tsvakai vanodzigadzira vagadzire bushu dzamakapfeka tsvakai kuzogadzirwa setizigadzire dress kana hembe kana bhachi tsvakai kuzogadzirwa setigadzire patinovata ngatigadzirei tichienda kubasa tofamba neibhasikoro kana imota ngatizvigadzire zvinhu izvozvo chero chatinoda kuti uwane kugara kwakanaka we must ourselves with our bride girls and boys give them the challenge to produce the goods and services. Currently Zimbabwe under sanctions. Kuda makabona zima statistics achibudiswa na Professor Ntuli Nuli kuti last year so this year I think we are developing at 5.6 growth rate. We are the fast growing economy in SADC. Because 3 years in a row as my sanctions, my sanctions. Why? Because we have realized that the survival of our people depends on us. Looking at what we have and using the resources God gave us to develop our country, to make comfort for our people, and we make sure no one will be left behind. We make sure our policies will go everywhere, every corner of Zimbabwe. We will make sure everybody is on board. We know now we are 35,000 villages in this country, and every village inside 3-4 years shall have a solar powered borehole. Unomuka uchigeza kaviri katatu pazuva kuda kwako. Vakomana vedu asikana vanoita science and technology. Takati watingarambe tinotenga zvinhu kunze uko kumashonal central zoneighbors here vane zvinhu masawi mwaziva tikati vakomana pauniversity asikana pabindura University of Science and Education toita sei nawo tikavapa mari iko zvino kwava nemadhiriti 3 anobva mumasawi anonaka zokuti kugoita yogurt inobva mumasawi, kugoita mafuta sepa yokuzora, kugoita mafuta okuzora iko zvino vasikana vokumashitenda reground vanaka zokuti namafuta emasawi kumasvingo kuna anonzi mapfura angoryiwa nembudzi, madhongi and so on. Tikapa mastudents ekuuniversity ikoko, we are producing amarula tiri kuexport.
mai vanongotora tswanda yavo voenda kusamba vozadza tswanda nemapfura voenda paplant vezvapasikere vopiwa mari yavo pamberi nezambi pamberi nezambi pamberi nekubatana vatowana mari yavo kuti mwana aende kuchikoro mapfura aingovora. That is rural industrialization, to stop rural to urban migration, tichisa ma-industries kumaruwa. Panapa vanga chimbo vesango vatakauya pano iko zvino ukaendapo the last 1 year the plant which is there, the most sophisticated plant on the African continent, is here Goromonzi in spite of sanctions. Tilikuamudza vakaisa ma-sanctions kuti rambai makaisa isi tichingobudirira takabatana. Uye ndo vanoda zvatinazvo Mwari akaitavo zvakanaka atipa lithium. We have the biggest reserves of lithium on the African continent. Isu roe mavoko ngatitendei Jehovha. Hallelujah. Wendai kuungana kwamakaita iZANU-PF kuwirirana. Ndinokukumbirai mungaitwa provoke nani kwete. Hatirambe takabatana bata muzikoti ngawana apo naapo asinowakunda kana tigara pasi tichironga kutoda kuti tingabudirira sei. Tichabudirira as long as we remain peaceful, loving our country. Nokuti chokwadi chiripo ndechekuti nyika inovakwa nevene vayo. Isu ndisi vene vayo. Nyika igotongwa igonamatigwa kochasara chii kana mai vaka mugoitonga mugoinamatira komodei. Maita izvozvo makore 5 apfuura motseketera kuti murambe muchitonga muchichengetedza rifa nenhaka yavatema inochengetedzwa navatema. Hapana murungu angaita shungu dzokuchengetedza nhaka yavatema. Vanofanira kuchengetedza dzokwako zichengetedza dzokwedu. Haleluya. Pamberi neZANU-PF, pamberi nokubatana, pamberi nokubatana, pamberi neGoromonzi, movota zvakakwana. Team ZANU-PF marondedzerwa kuti akaimira sei navice president pasine mhandu. I think